Yeah, open. Baby. Ah, you treat me like a baby. Unondibata nemakid gloves. Love yakadai hatsana kumboipiwa muupenyu hwangu. It's because we loved you. Zviri pachena. Hapana kana doubt kana chii. It shows kuti you are there for me. And I love you so much. Thank you very much. Kuti zvanoitwa namaiti kuti iwo miro wacho haakwanisi kutozvigeza iye pachake angazokwanisa kugeza mazino pane kuzori kuti ah, thanks very much. It's okay, I can pedzise. Handisi kurwadzisa. It's okay. Makadini? Tiripo. Varipo here vemo? Eh, maiti vari ikoko na I may not bati vazobuda here vanenge vachida kubuda ndimani? Ndinonin'ina wamai wavo. Wamaiti kana vabati? Wabati. Oh. Eh. Ah, tifambire mama. Pindai zvenyu. Eh. Ah. Pindai zvenyu. Makadiiko mama? Ndiri pangu wakadii hawo mwanangu? Tiripo. Eh, kwewe ndiwaniko? Ah. Asi wane musikana basa? Eh. Oh. Eh, ndina hangu ndikuvashandira mazuva ano. Alright. Ah, pakanaka mwanangu. Eh, iwo imi muri mai vacho nai? Eh, mune mama wake. Mm. Ii, ndafara kukuonai mufunge. Ii, mufunge ndafara. Ah, ndafara kukuonai. Hey, kwakadiiko kwamuri kunobviwa? Aiwa kunobviwa kuri right zvako. Oh. Eh, aiwa kana neni ndafara zvako. Munogara kupi? Ndogara kuGweru mwanangu. Oh, Eh. okay, munogara kuGweru kuchando uku. Ah, kwedu kunotonhora. Eh. Ndatoona tasvika takusvika munomu watotanga kubvisa majuzi. Ah. Eh, kwedu kugara angori majuzi chete. Ah, Gweru ndongoinzwa hangu kuti haina kumira mushe wena. Eh. Regai ndinovadeedza. Alright. Eh, aiwa maita basa mama. Alright. Aiwa, pamusoro ika. Ai, pinda hako mwanangu. Handiwanzofara kudarikira vanhu vakuru asi aiwa pamusoro. Aiwa pinda zvako. Ah, ndafara. Aiwa. Aiwa akasununga musikana. Mumwe unobva watoita makwindi paika. Hapana kurunda ndobuda uchienda wapi? Ndobuda uchienda wapi? Ndinokuta movement yandoda iri mumba muno. Sha, ini ndoda nyatsoziva kuti uchiri kundida here because mabatwa uri kundida ka. Ndataime kutaura nyaya dzidzi. Ndo zvandati nandisi hausi kubuda muno. Muno munhu ndomausi uri kumbofa wakabuda. Kusvika wandiudza because hameno karafu kako kubva zvakauya mishi uri kuchinja zvakawanda. Saka iwe kana uri wobva wandiudza nhasi kuti uchiri kundida here kana kuti hauchandidi. I do not to have any problems handiti ka. Problem ipi yaunotaura? Misha anopinda papi? Misha anopinda papi pakati pedu tiri two? Ipapo boss wachinja kakubva zvauya Misha. Ndosanda kuzochindirwa. Aiwa chita so ndikuda. Ndakuda. Nati. Wanzi. Yes. Hanzi kudi. Ya wafara ka moyo wako mbu. Kufara chii? Ndozvakanoda. Ipapa pano kanobva kachangamuka ona ona kachiso chero zvakanoita. Kwakanaka here unogona kune emergency. Sorry, ndakuya ndichimhanya. Alright. Aiwa uye uchimhanya kamuchiuswa muchiroverana. Ndochii chakadaro? Ndimukutasa mvura kunaye. Maiti ndakutsvaka ma problems pasina problem unotsvaka problem. Chimbopa mwana time yekuti ataure. Pana pane mwedzi auya ndosaka ndabva ndamhanya nekuchimbidza so Please. ndati Aiwa, no, it's okay. mama venyu vati ndo vamwe. Iwe mama wako mama wako vauya pana pachirudzi. Chirudzi chiri kuda kwe? Eh? Pachi? Andibvunza kwati mama wako nengorana vangouya pana vanguti ticha. Vauya kuzona mwana wavo inini. Saka uda kuti vauye kuzodii? Sha munhu ungonouya panapa anytime mukadzi vada. Aiwa vangomira kange waongerera munhu Yo. angosvika panapa Yo. kuuya from nowhere. Chirudzi. Wakataura naye kuti mama wako ari kuuya panapa ndiani? Ndakazviudza inini ende ndakuudza ndondirova. Nhasi ndinoonerera. Kuonerera chii? Hey. Amai ako aya achitonga panapa chii? Unonyepa. Ndakutokutaurira. Oh, Uri kunzwa? Amai ako Akamirei. ndosiyana naye haana nebasa rese. Unoende chori kumira chi. Atadza chii? Chori kumira chi. Sha. Ndasumuona. Unofanira kuti aone iwewe. Ndakutoona kundishamisirira zvisina nebasa ziri kutanga amai ako vaona. Ah, mama. Aiwa maiti. Iko mama. Aiwa ndiri right zvangu. Sei. Aiwa mushe. Yasiti. Iripo. Nogo. Iripo iripo. Wiga. Ndesigogo. Hauchandizivi. Ndokanganwa kuti gogogo. Wokanganwa dzimai naye. Ah, nai. Zvakaoma kana. Akati ko mama. Ndiri baba kwakadii hako mwana? Right zvangu, kuri seko kumba. Aya kuri right, varisiyana tia. Ana tindi vava musikanzwa chete. Eh. Ndanzwa pauchiti hakuna kumira mushe ndikati rega ndimhanya ndinonzwa kuti kuri sei. Iye kandibatika mama iyoyi. Aita seizvo. Haa kutondishungurudza ini. Time yandakufonera ipapo anga changobva kundirova. Ndikuona sekunge pane zviripo pane musikana aripo. Uri musikana basa. Pane zvitori Kufungira ere. Handisi kumbofungira ndinyatsozvionera ndega. Pane zvimwe zvekutonyatsona kuti vanhu ava zvanyanya. Oh. Because achipedza kundirova mumba mandakagara pama makagara apa musikana yanga achichema ndangomudaiwo kwakutanga kuridza mhere pauna bati kwakutanga kutopukitana musodzi pamberi pangu. Ah. Ndozvandaona ini vanenge vari kudanana. Oh, hausi kufungira baba mwanangu. Haa handisi kumbofungira mama. Kuti zvaanenguva here zvinhu izvi? Haa zvatone time ende bati aya anondishora zvese hanzi handigeze unonhuhwa pese hapana chandinonzi ndinogona kuita kana nemama. Aiwa andijairira mama doti munyatsovaratidza mama zvenyu zviya zviya kunyatsovaratidza chaiko muri kunzwa munyatsopopota kunyatsodya marasha vachisvika suka mupopote musambosekerera. Aiwa, ndinoizigadzirisa. Handikuzive mama. Mama popotai manzwa kunyatsopopota. Atitambire mama. Aiwa, tambira zvenyu mkwati. Ah, kasuwai. Eh, eh, hoyo mkwati. Ah, come on. Kutsiko kwabviwa uko. Aiwa, kwabviwa kutsvene zvako. Ah, goma. Mama arova kani mama. Ah. Makadiko mama. Ndibaba makadiko mwanangu. Sei vamwe vese ikoko? Aiwa, mwese vari nani zvavo. Aiwa, Eh. maita basa matifunga uku. Aiwa, tatoga tiye timbokuonai. Ndafara siri mama maita. Eh. Aiwa, Zvinozodaona tia. Eh, ka. Eh. Vanofanira kuti Aiwa, vange vachikuziya ivo. Ah, kutomuti huya kutoramba ka. Ah, akanganwa. Eh. Ah, Kutoti huya tia, kutoti. Aiwa, anga achiri kacheche uko. Anga achiri kadiki. Akura. Aiwa, atokura, akura. Zvino hadi kubva pamukaka mukomana wacho. Anenge achingoyamwa. Anenge achingoyamwa. Ah, ndo chaicho. Otherwise, haa kunotigerepo. Eh. Aiwa, tigere zvakanaka Aiwa. chaizvo. Aiwa, haa zviri kuoneka kuti vanhu kana maitira aiwa akasimba. Handiti Eh, aiwa. haamboita semunhu ari kuyamwisa. Aiwa kana. Ane peace of mind. Eh. Aiwa akasimba. Ko nhai maiti, kubva mama zvavasvika mvera mambo apana chekuti madi kwagadzirwa chikafu. Zvikafu zvine basa reko nhai bati pane nyaya iri kunetsa. Mama pano patone nyaya iri kunetsa panapa. Batika andishungurudza anoti kundirova kundishora zvese hapana chaanoona chakanaka pandiri. Ah, zvenyu mama imi. Zvamatouya zvanaka mama. Eh. At least atanga nyaya yake, atanga nyaya yake ega. Eh. Panapa tine dambudziko ratinaro mama. Rekuti magariro atiri kuita panapa. Ina musi kufara nawo nenyaya yekuti maiti ava ka. Nyaya yekutanga tanga inyaya yeutsvina. Unoona mwana uyu Eh. haabviswe diaper. Anonotenga tsvina kuseni. Eh. Anoswera nepamba zuva kudai kusvika ndabva kubasa. Zvekuti uchipinda padhorobha ka mwana wambokwanisa kumubata. Imba yese inenge ichimwa ndizoti vanotadza kuzvinzwa sei. Dambudziko rake yaro kuti hanzi mwana anofanira kuzobviswa pamba mwana aita tsvina kairi. Hameno kuti imi munozvionawo sei utsvina hwakaita sei uhoho. Pamwe ndini ndinokanganisa handizivi. Asi chandoziva ndechekuti mwana paanoitira tsvina ipapo ndo paanobvisiwa. Kuchechi chaiko kwatinoenda chaiko chaiko hapana kuda ambobata mwana uyu. Saka dambudziko riripo mama ndiro randikutaura rekuti pane utsvina pano pane kuitwa zveutsvina. Kuti ndichitaura dzimwe nyaya dzachona ii haa ndingato hadzitotauriki. Izvozvo zvandatotaura izvozvo it's more than enough. And the other thing haatombonoona semurume mumba munomu. Anotipindura rafu. Anotaura kunge ari kutaura nechimwana chidiki chakadaiwo. Haatombonditorosa baba veimba. Saka handiziviwo mama kuti zvinobuda here zvokuti inini handiwa handipiwe respect. Kana vana vachaiva vanozodzidzei kana ndisingarespect kuinini. Because kuti vana vandirespect inyaya yekuti iye anenge afanira kungadi atanga kundirespectawo. Haatombondirespecte kana mama. Zvamatouya kudai mutotibatsirawo. Ndonyaya itoripo iyoyo. Ndozvo zvekutaura maiti. Mama ndomurespect uyu but ka inyaya yekuti pese anongondiona kunge hameno handimugoneri. Chero ndikageza chero ndikadii haatombozvioni handitombozvioni ndomukanganisirei batini. Asi maiti izvozvi zvandiri kuona ndataura nyaya yekuti mama chaivo vadye. Wabva mujambira munyaya. Ko ndokumhanya kuinonovaitorera chikafu seko tisati tapedza nyaya iripo. Munafamba rwendo rwese rwechokwadi rotadza kuti kuvaidya zvavo nyaya tozotaura. Ndikunovatorera ge ndikuudza musikana vaigiri. Ah, mama hatiri kungozvionawo. Eh, ndiri kuzviona mwana. Nyaya dzacho idzi ko makatanga rini zvekunetsana vanhu vaidadisa naini. Utsvina hwacho mama ii ini ndautadza. Ana Makuseni zviya zviya paunenge uchigadzirira avo vekubasa avo chikafu chavo kubasa vana makanika avo kuitira kuti vasanodya kazvikafu mberi uko omubikira bikira nenge lunch box kake anoenda nako ucheke kunodya kubasa iwe paunenge uchiita zvese izvi uye wobva aenda kubasa iwe wosara woitaita zvaunoita mwana wako makuseni aya ubva wamubvisa pamba riya raarara akapfeka ubva wamugeza ubva wamumwisa rimwe pamba zvirakachena zvadaro iwe uchiita hako mabasa ako epamba woita mabasa ako epamba uchipedza kutsvaira tsvaira mumba mako kana uine juti woipedza kuita juti rako obva wagezawo wageza oita hako zvaunoita kumasikati kumafofo murume akuda kuuya ogeza futi obva wachinja mwana wako obva wamugeza futi obva achinja omupfekedza hembe dzakanaka kuitira kuti murume paanouya payapa anoona mwana wako achinhuhwirira unoona achisvikoti nyamu mwana nekuti mwana anenge akaita se akachena mumba mako makutopenya iwe uri kutonhuhwirira karoon kako eh, eh, eh. hembe uchitoita kunge zvinonzi pane kwawambobva ndozvinoitwa murume izvozvo mwanangu ah, maita basa mama ndotenda zvikuru nemashoko amataura aya eh. uku ndo kunonzi kuvaka kwamaita uku muri kuzvinzwa kamaita nazo Oh, asi mama makuto makutobhilivha zvataura nabatika izvi ah. ndo makutotrasta ka kuti zvese zvaataura ndizvo mukadzi ndiye anoudza ah, zviriko mama bo aiwa bo mama okay mama ndakushedza inini kuti mundibatsire asi makubatsira mutoro sekunge ndiye mwana wenyu handiti ka zviriko mama bo haisi nyaya usawanze hasha iwe respekta murume wako murume mukadzi ndionounza mufaro mumba ukangoita izvozvo chete zvandakuudza izvi unoona mumba mako muchiita mufaro Eh, ukangoita izvozvi zvichete ndiwe uri kutaurwa newe here ayo magumbeze pamubhedha achiwachwa mashits every friday mashits anowachwa pamubhedha mukadzi iye baba maswera sei maswera sei uchikudza murume wako ukakudza murume wako chete unozonditaurira pandichauya izvozvo ita izvozvo chete Mama, munhu anopuwa respect anokuremekedza haandiremekedze zve ah, ah. haasi kundiremekedza zve tanga kumurespect unozoona kuti anoita sei izvozvi ndo mushonga wandatokupa ingoita izvozvi chete dai maiziva mashoko anotaura nekarume kakagara apa kamama mm. ah, maigutsikana imi anonditi ndinonhuwa tsvina handigoni kupukuta inini mama iyeyi uyu uyu ah, ndomurespecta chii iwe imboita izvozvo murespecte imimi mama imboita izvozvo chinja hembe dzako iye asvika achiti asi pane kwawanga wamboenda here mama ndinogeza but haazvioni uyu haatombozvioni dzokorora futi unozomboteererawo here imboteerera kwamangwana dzokorora futi upfeke hembe yacho inenge iri muwardrobe yaunobuda nayo muchiti makuenda kwakati asvika wakapfeka iyoyo hanti mama muri kuona nharo dzaari kuita eh, ndiri kudzinzwa mwana eh, idzodzi ndo zvaanenge achiita izvo eh. exactly so chimbonditeerera ipapa hembe yacho wakuona kuti time dzake dzekusvika dzakudi imbochinja chinja utodini kana unopfeka maglazi kumeso pfeka kumaglazi twako chichi kabhutsu kako mwana wako ndizvozvo unozodei pakadai wodzwa zvese nyarara usinotaura newe ndiwe kutaura newe kana uchivako wotenda ingotenda ndimai vako here saka usikunyare mai vangu ndimai vangu una adzoredo ini ndatonetawo nazvo aiwa sezvo ndauya maika imboteererai zvandadi zvandataura ini ndiri kuteerera mama ari kuramba kuteerera inini chaiye kuramba kuteerera iwe ini ndozomukwanisa manje maiti mbogadzirisa ipapa atotanzi mutorwa ye mama makubhichwa mutorwa sikati handizi handizi mwana wavo manje aiwa uri mwana wangu iye atozvinzwa babati atozvinzwa atozvinzwa ndozoona pandinodzoka pechi two kana kundifonera kuti mama munhu uye haana kuchinja mm. aiwa ndotenda mama ndokuvaka chaiko chaiko aiwa izvo zvaatonzwa so wakupanzwa kamaitira unongorova maserious maserious apo kwaunoziva ah. zviriko here zviri kutadziona baba tibva tazvigadzirisa izvozvo ndisiye zvinhu zvese zvanaka mamaka apa nditoona kuti ka matungo yamakananga one side chete muri kungoenda kusaidi rabati inini mwana wenyu hamusi kana kutombo kuuyawo kwandiri hamusi kuna bati chete ndokwamuri kungogadzirisa ah. ndiani right mamaka zviriko here zvamuri kuita izvi izvi zviriko here izvi zviriko ndati aiwa muti zviriko kabhosi imi ndiri kukubvunzai hamusi kugadzirisa nyaya muchifevhere iyeyo imbotaurawo zvaari kutadza tibva tazvigadzirisa mazviko zvamuri kuita izvi ko wakuenda kupi futi naiyo maiti maiti iwe nyarare indosina respect iwewe eh? Zvakaoma. Pachipamwe. Pachipamwe mwana wangu. Kwakanaka here ndikuona vanhu vari kupopotedzana. Wangu tanzi tichikunetsana tichikunetsana ndichiti chirega tedi tigadziriseka ndagadzirisaka kuna wangu mwana ndikati chitaurawo zvinotadzikwa nemurume wako ndizvigadzirise ndibva ndasiya ndagadzirisa ndisati ndadzokera uye haasi kuda kutaura angoti zviriko here mama mauya makanaka sei one side zviriko here mama saka mukuwasha ndomugadzirisa sei futi kana iye asikadi kutaura Aiwa, muri right ipapo. Nekuti iye ndakutoona kutoti wangu mwana ndiye anenge ari nekuti anofanirwa kutaurawo zvekutadzikwa neuyu azvishaya abva atongorama saka murume akuteera achiti hanzi ko maakubuda sei mai vachitaura abva atongorama wangu mwana kwakutongobuda. Ah, zviriko mama. Ndaona kuti mama ka mune mwoyo wakanaka mufunge zveshuwa. Ii ndafarira zvamaita kuti mazama kuvagadzirisa. Ini ndandisiri kuziva hangu kuti vane maproblems avainavo, asi nemaudziro amandiita kuti mwana wenyu atozobuda achiramwa apa imimi mauya kuzoona isusu, nekuti zvimwe zvacho ndikazotaura zvinhu zvinozopesanisa vanhu. Ndikazokuudzai zvinenge zvinombotaurika. Ini ndakakuzivai ndisati ndakuonai. Ndakarinzwa zvakanyanyisa ndisati ndakuonai, asi ndati pandakuonai ndanyatsoti no man, zvaitaurwa zvezvi hazvisiri izvozvo zviri muno. Aiwa, pandakuonai ka nemwoyo nenyoro nevoice rakanyorovera, ah, ndanyatsozviramba ndakati of course maiti vaindiudza izvi, but izvi hazvisi. Oh, ndopika kudai, hazvisi zvavaindiudza ka. Aiwa, hazvisi. Pamusoro penyu. Aiwa, hazvisi. Ya mama, zviri zvimuupenyu here? Ah, inini ndiri mwana mudiki, but zvinhu zvandaona handinaziva nazvo. Handinofara nazvo, ende ndatozonyanyobatikana pane zvaitaurika ka nechido chamaratidza pana mwana wenyu ka. Ah. Nekuti mai wange wakashaika, ndindasara ndaamai. Oh. Saka nokuri kuona ndichimhanya mhanya kugadzirisa kudai. Ah, asi mama, pano panotaurwa pano nemwana wenyu uyu. Ii. Ah, ndikudi kunyepa, panotaurwa zvinhu zvikukutu ndandisingatozivi kuti ndimi wacho munenge muchitaurwa. Munozoti pandakanzwa muchitaurwa nemwana wenyu vachitongondoudzawo zvavo nyaya in general kuti ah, kune amainini vangu vakadai dai, mai vangu vakadii vakadii, asi ndaifungidzwa ndichaona bhinya musi wandaiti ndichakuona ika. Ndaiti ndichaona bhinya kana kuti hameno munhu ane face yakadii, kana kuti hameno munhu anobuda usiku chaipo. Ndatokuona nguva muongoro womunhu ari simple, munhu ari chii. Ah, ngatisadai vana, hatifaniri kudai kutaura vabereki kudai mashoko akashata. Ah, hatifaniri kudai. Tiwane mupenyu uyo aripo wano, hanzi kuda kudya tii tii, uyo aripo wano. Ndichitya muzukuru wangu. Ah, uyu tii aripo wano, iye vaida kundibvisa nhumbu iye. Ndakafamba ndikanzwa uyu mwana aripo wano. Vanhu zvemuroyi zvavanotaura vanhu ka ndezvekunyepa. Ndakuzviona kuti hetoroyiwa, hetoroyiwa, unoroyiwa nemunhu anokuda. Ah, zvandibate zvakaoma mama. Chinongodiwa kunamata, kunyengetera kuna Mwari, ndo chinhu chega chandakataura kuti ini. Ah, pamusoro iyi mhai. Pinda mukwasha. Pinda zve. Zveupenyu zvinorema izvi. Nekuti ndiri munamati, mwana wangu. Munonamata? Aiwa, ndinonamata. Munonamata chechi ipi, mama? Ah, ndiri waAnglican. Oh. Ndiri mai webhachi chaiyo. Ii, maonekwa neunhu hwenyu. Aiwa, maonekwa. Aiwa mama, vanoenda kuchechi. Haa, kuchechi ndokwa. Ndinonamata. Ai, maswera sei? Ai, taswera, maswera. Taswera. Mawirirana kana mama? Ah, ndavafarira, vane mwoyo munyoro. Handiti? Eh. Kana Ah, yakasununguka. vangosvika riri bongozozo mama. Ah, sorry. Ah, hanzi ndakasununguka, ndakasununguka here mama? Wakasununguka mwana. Ah, Aiwa, vakasununguka. basi. Vakasununguka. Ah, sorry mama yenyu. Eh, nebongozozo ramangosvika ringoripo panapa iri. Hameno kuti zvandataura hazvinzwa here, akagadzirisa pamwe. Ah, munhu wacho here, inzwi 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 chairo chairo risingade kunzwa, asi haa, sezvo maya murimi amai kudaiwo, pamwe anozonogara pasi ozeya, Oziya. oonawo kuti nyaya iyi angaigadzirise sei. Haa, mungotiregera mama, regedzai ndimbo mhanya ndimbokutsvagirai. Handoziva munoda KFC dai. Kuti ndambomirira zvechikafu. Aiwa, aiwa, aiwa. Aiwa. Hamukamboita nenzara. Aiwa. Aiwa. Aiwa, Zviti zvatodzatoenda, aiwa, mototi mafamba kubva Gweru kuuya kuno. Aiwa, chiregai ndichitongodaro. Ah, zvinobuda. Waitako. Aiwa, muno- Ndichirega ndichienda. Aiwa, mufambe Ugare zvakanaka uchengetedze basa rako. Aiwa, maita basa, ndinochengetedza, Eh. ndinotenda. Aha, dai mangoenda madya No, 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 just imagine. Ah, mama, Chiri 1.5 10 minutes, 10 minutes. Maiti varipi nei? Anga arimo zvake. Wanga arimo. Ah, unogara zvake mubedroom. Mai ndakuenda ka mwanangu. Ah, alright, tiri bho mama, mufamba bho. Alright, uchengetedze imba yako mwanangu. Mm, ah, alright, tiri bho mama. Alright. Ya, itai shuwa mufambe kuchiri kuchena shuwa. Alright, ubate murume wako zvakanaka. Ah, alright mama, iri bho tokuonai. Zvakanaka. Mwanangu toona. Ah, alright mama. Eh. Ah, zvakaoma. Ah, mufamba mushe mama. Alright mwanangu. Toonanazve kani. Aiwa, mufamba mushe. Mwari vakuwedzerei makomborero, ndorwenyu ruombe. Eh, kaka mwanangu. Ndoparapindirana ka. Eh, aiwa tawirirana. Ngatiperekedze mama takuenda. Nhai, wausiona kuti mwana akarira ndovaperekedza sei mwana akarira anosara nani? Iyo. Tivaperekedze. Yeah, ngativaperekedze. Caregiver. Ah, mama mukufamba zvakanaka. Eh. Ah, ndotokupai mari yekudya munzira umu. Bedroom caregiver na baba wepamba asi moms ndazvamba sei matadza kuzviona aiwa.